dzakaora because isusu we have got Mozambique inongotenga fuel ikoko. Mozambique diesel rayo if I want to go to the medical shop it's equivalent to 15 rand. Diesel in Mozambique it's equivalent to 15 rand. Some places very less. And in Africa, inotenga one ma US. Toenda pa Zambia, diesel is really less. In Africa, inotenga one ma US. Prices they don't vary because of countries. Tine Zambia, inotenga fuel ya kwatongo tengawo. In Africa, inotenga one ma US. Saka inflation yako ya uri kutaura yewe iri kukonzerwa nei yemuZimbabwe chete kuti muno ndi unodhura fuel kudarika dzimwe nyika. And if you want to look closely, Zimbabwe ndiri kutowana remittance iri kubhadhara kana vana vema US yatonzi is number 1 nyika ine vana vaemunyika mai vari kubhadhara maremittance 2 billion. Tikada kuzoti mamwe asiri kupinda through the channels ekuti wangobatisa malaija wangopa wapa webhazi inotosvika kuma 3 or 4 billion. But Zimbabwe yacho ndio vari kutaura kuti iri kukomplaina nenyaya yekuti forex. Doesn't make sense zvauri kutaura izvi. Doesn't make sense. Fuel, it is being transported from Mozambique to Zambia. Distance wise, Zambia cooler than in Zimbabwe. But the fuel is cheaper in Zambia. So it is because of foolishness of your leaders who are failing. Vanongomanikidza zvinhu vakati 1:1 paya. Tikavaudza kuti hazvive zvakaitika izvo zvamuri kutaura zvekuti 1:1. Hazvisiri izvo. Now they are so stupid. They are failing to get that forex. Forex yangopinda mumaoko avo vari kubata. Forex yangopinda mumaoko avo vari kubata. They choose to even to collect the forex yese kupinda munyika. Vobata. Voenda ku black market. Vozonotenga inofanira kushandiswa kutenga fuel. Saka zvavataura apa hazvina kana njere. Botswana inongotenga fuel kwatotenga ikoko. Namibia inongotenga fuel kwatotenga ikoko. NemuZimbabwe mega ndo inongozodhura sei. Yoga yemuZimbabwe ndo inodhura sei. Because the forex yamuri kuchema because they are not producing anything. That's the reason. Hamuna chamuri kutengesa kune dzimwe nyika. Forex yemaminerals acho amuri kupa mutengesera maChina. maChina acho they don't even bank money. Ungokolekta nekuluta nekubaya. Kana tichikuudzai kuti vanhu vamakaiti muri kuingeja navava they are useless. Memuchita nharo futi. Forex inokushayikwa munyika sei? Imakati 1:1. Iri kushayikwa munyika sei? You said 1:1. Yakushayikwa futi munyika. Ko 3 billion dzakacontributwa nevana remittance. Nesu isu totumira mari kumusha dzakaenda kupi? The reason is hamusi kuproduce something that you can sell also to the world market. Makauraya industry. Muri kuda kuuraya farming. Where are you going to get that forex from? Urikutsanangurira akapusa here. Tongoti 3 billion yakangouya yemahara isina kana tax isina kana chi isina kana condition yakaenda kupirutadza nekutenga fuel. Mari yematogeti munongo iri kungorohwa hapana chiri kushanda. Uri useless.